Gurukota rezvemari vaMthuli Ncube vaburitsa pachena kuti mapurisa achata chikiribidi kune vanotekesera pamusika mutema avo vavanoti vari kukanganisa mari itsva yeZimbabwe Gold Zig. Muri Zimbabwe SADC yaendera mberi nenhau iyi ndokuti bva subscriber ulike wotina on the bell icon. Ndochiendera mberi vanoti izvi zviri kuitika mushure mesvondo rimwe chete gavana webhanga guru renyika reReserve Bank of Zimbabwe RBZ vaJohn Mushavanhu vazivisa nezvemonetary policy statement pamwe nemari itsva inotsigirwa negoridhe. Vachitaura muparamende chidimbu chegwaro remonetary policy statement, vaNcube vati vakawana mamwe mashoko maererano nemashandisirwo emari itsva iyi nevanotengesera oro vanochinja mari mumugwagwa. Mari itsva iyi yave kutotenderera nemagetsi ukuwo mazig nemacoin achanga ari kutenderera mushure memusi wa30 kubvumbi. Mashoko anotaurwa nava Mthuli Ncube vachiti aiwa machange money achapinzwa busy nepolisi, ukangobatwa chete uchingoita zvekuchinja mari kana zvisiri pamutemo pablack market, aiwa polisi richakugadzirisa richaita chikiribidi newe. Muri Zimbabwe chivotudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Pinda mucomment section medu sangano subscribe like chinotina on the bell icon. Tombo chero mabhizi anokupa PANECHAMISA live.